kwa nasi mna kumbofuma makapfeka yekera wani takutanga zviri sei guys for the people you nasi kuno kuri kupisa zvisingatomboiti hai ndanzwa ndikuti ndetotsvaka head kuri kupisa but atoshambudzika mwana kwaita kuti kwawo kuri kutonhora nekutonaya nekutonaya so muri kuona zvazobuda kala iyai yatachikutaura kuti tashaiwa matinda edu egrey hatisatamboita this color saka ndo zvamuri kuona zvavo saka hatisi kuziva kuti mumaso enyu kala iyi yabuda zvakanaka here kana kuti haina kubuda zvakanaka uyai panefesi yamukoma Tobias. Mukoma Tobias muwa sei? Ndinofara chaizvo panyumba iyoyi yamira kudai izvo yakada zvoti yadini yapendwa zvinozvi yapendwa vanofara chaizvo hai chimwecho tirikuonera kuti mafambiro echinge chidii chikati nhau iripo chikatenga titaona kuti ndotofara chaizvo shuwa maitiro ayo nemafambiro ayo nyumba iyoyi chika nhasi yapera vakutioneka hava vakutenda asi kuti konazviona kutemhererwa zvimwe zvingachitikawo tiozvigadzirwa kadzirwa zvimwe zvinganyasarirawo ndizvozvo chichasarira uye dzokei kuno kumukoma Tobias muchatitukisa nevanhu saisai kwandiri nini panapa mukoma Tobias zvinhu zvavo zvese zvakwana magilasi tatobhadhara zvese nhasi because tatingofamba nemari yacho yemagilasi saka ndazoguma ndatotirega ingomabhadhara then ozongokolektiwa then ndobva tati no kusiti isusu ndikutaura kuti vada kuti vamboindawo pane imwe project nekumboitawo zvinhu zvavo zvada kuita saka tabhadhara someone achati aise mawindo aya ambozvona kuti ramangwana mbozoti vakandisiya mawindo angu asita kuita pane mumwe tabhadhara kuti agoisa mawindo ambozvinzwa samusira mawindo then door 1 chete risina kuiswa madhoo vaisirwa 2 naikira 1 door ndo rida kuchinjwa saka richana nochinjwa rozodzoka totongokumbira munhu wachakuisa mawindo kuti angosiya varoverera dhoo iroro saka tiramboenda kuseri uku timboona kuti yabudawo sei mabhirida yakataira sepakamera mabhirida yakataura tavakuenda taziyataberida yakataura tavakuenda taziyatabe aiwa zvinofadza makadii mashamari kwese munotibata mhuri yeZimbabwe aiwa kucheka munhu makadii mashamareni aiwa tinofara nekutitsigira kwamunoita ichisuwo kwamuri basa ramakanga matitumaona itapedza makataura mega vani mukati kana kwaenda vana sekuru bheni zvapera ende zveshuwa zvapera tauya kuzopedza pamutambo wainetsa nguva refu uya asaiwa takauya takangorwa 2 minutes zvaita takutoda kuti mutotipa zvimwe futi izvi zvapera munongozoona kuti zvapera takutofunga zvimwe mashamareni ndokutendai nekutitsigira kwamunoita ndokutendai mashamareni baba Fatso ndokutendai mashamareni nekutitsigira kwamunoita murambe makadaro basa tapedza takubatsira kuti nyumba imire tinotenda chaizvo zvekuti nyumba yedu wakatibatsira kuti nyumba iendere mberi kuti ipere chikateva kuti zvanhasi yatopera saka tine shoko ratinaro pano kuti tioneshana nenyumba iyo yapera saka tozvoti ndautomiriro ameno kuti ndipo kudino nezvimwe zvingazvitikawo chikati zvanofana kubatsira saka apa munofana ku nemagirazi ose akataura kuti anzwe vabhadha vanhu mumwe vatozvishirashita chikade dhoo 1 rashara 1
tikatoda kunasvika ndochinjisa tikachinjisa tikozogadziwa orenera ndozvasara izvozvo saka ndizvo tibatsiriwe ipapo hamusi kuda kubatsirwa zvitoripo